zwazwo nyama yegandu wazvileva zvitilevela chikuwa zviti ages is just a number kati ilizila embula kholi zezvibi nemachinyo edamari ngawana dzakadzirikwila mukhango dzibva kusazikwe dzakaha dzikhandula milayo nezvimiso zvakazvamisiwa nevachendefu vedu vahulo njekechelana dzedu dzisingapalala nyentrula nentrutshechana zinotike nedzibona ntrula dzibonako senentrutshechana dzikathama dzifananisa koga kunge vana vembeva matikona chose vana vedu kati iko makabvayi muhisigwani mundiwe zvibiyanana vana vangu atitomuhema tomuda atitomutata tomuwa muchila amutezvitamu velopaletu nyenyevu dzatinozvibona muchenyevu mudzili ndobva imwi vemahwi anotapilira anozipilila apa muna chamunohaka apa muna chamunokumbila kuti tiutile icho koga kunoti kule kwelubaka apa machichiwana chamunohaka mutigongovola mutidlana nehweguli dzakakwegula dzikule kwelubaka toleve bwachikuwa kuhi you are so old fashion and boring kuyago kutigwa kuti tibvume chimwe nechimwe chinove chikumbigwa vana vedu makachenjelesela ntome kuve yenda vusiku kuve mwa masukwa kuve zvitila zvamunoda kutila kuti timulecheko gamakajalo vazvadzi timudziritsiri nekuenda sigumwe kusingamilike pasi vhumani koga vuzvadzi ikumungalamba chini kule kweleve gwachikuwa chingapa nakule kwekuti kuyi imwe makakwegulisa mubatisa honi vhumani koga hama dzangu vetilaule vava vana vedu vanozvidana matukei ndavhuma namindiliko mbalumela kamabuwe sedzelani ngeno vana vangu ndimuzviwile ndobva imwi vemihalana nedzintanzwana dzinogala dzili muzeve imwi vematilokwana akasungilirwa muzvimilo mulilimi muzeve nemuzvikombo ndikati wani mahwi angu nemano angu ekuchenjevu lechani kwegula kwedu neold fashion yedu muhwilile zvatinomuchiku dzatimudiyamano nazvo ngove kunji kwatinoziva kunjisa kwatakavona kwamusanhu mukavona ngati ndani kuzvikwele muhinge nekuzvipila kunze muve nemachilo enu anafumila ndiwo mahwi angu ekwegula kwangu andinomukovela atoleni mulale mumuke nawo ndikati trust me mungavebhatho lemangwana gwebanje ndaleva iminkololo ancube kamakwekubuhe andipedze ndisikhamu dzesevula inona